tikaona mukomana achichema yebrain ari mukofini kumba izvezvi. Izvozvo kubva vambomupukuta pukuta kubva ndazochedzawo ukama tingatipindei tikubva tangopinda kuti ndozvaitika. Mangwana vaera box vakuchiti vakunomezha kuti gomba box vatarisa zvakare akaona mukomana achiita sei achidikitira. Piro yanga iri mubox tikaona yabviswa iri kunze noneki kajira ranga akawaridzirwa ndozvanga tikaona zvinhu 2 asi zvinhu izvo zvanga sina kuti munhu yeye akatoorera ipapo ndori zvanga zvikangova zviri white. Tototi munhu akatenda kuchiratidza chakuti munhu haana kutomboorera mukati. Hatina kutoona kana bhokisi racho, hatina kana kuona chatikaona. Saka ranga rangowo gomba risina chinhu. Gomba nazvino igomba risina chinhu. For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tapfumani.